Welcome to T-Fair Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media. ZANU-PF, Zimbabwean musician Chief Gwenje, popularly known for his song Pfe Tsepete Tsepete, has announced the postponement of his album released after being diagnosed with cancer. ZANU-PF musician Chief Gwenje battles cancer, retreat to rural home for healing. Chief Gwenje, born Admire Sanyanga Sibanda, zviri kunzi ari kurwara necancer. Tomuziva anoimbira ZANU-PF, ndiye akanetsa nengoma dzakawanda, vana Tsepete Tsepete, vana Pfe, vana Dakota. Saka vazukuru vambuya Nyanda vafara zvikuru, vamwe vanhu vachiti get well soon. Terai munzwe zvazvitaurwa nevazukuru vambuya Nyanda. Mumwe munhu uyu akati iye vakabikirwa musvesvenge we-ice cream kuZANU-PF. Mumwe munhu akati the way I love his music, may Lord heal him. Mumwe munhu akati akabhaiza pakuzoimba Mnangagwa dzika ipapo. Mumwe munhu akati reality will now sink in when he go kuPararenyatwa and there is no proper infrastructure for treatment. Mumwe munhu akati go well CDE, hope munondosimudzira musangano kumasero aikwenyu. Mumwe munhu akauya akati ndo pauchaziva kuti muzvipatara hamuna mishonga. Mumwe munhu akati you can't win against innocent masses. I think there is ZANU-PF cancer machine, go there. Mumwe munhu akati rest in peace in advance. Mumwe munhu akati mame ewa mama. Mumwe munhu akati cancer made at ZANU-PF headquarters. Mumwe munhu akati nyika inovakwa nevene vayo, endai munorapwa kwamakavaka kuzvipatara ikoko Pfe panhamo. Mumwe munhu akati tsepete tsepete usakanganwe zvawaiimba, taikudza kuti usaimbire musangano weZANU-PF. Asi varipo vamwe vanhu vari kuti aiwa uyu kauyu ndiwe ZANU-PF, obvious kana arwara kudai achaendeswa kunze kwenyika. Vamwe vanhu vari kuti get well soon. Mumwe munhu ati Mwari itai kuda kwenyu. Mumwe munhu akati handina zvangu moyo wakaoma but I don't feel sorry for him. So guys, handizivi kunoti kudii, asi nyaya iripo ndeyekuti uyu mufesi uyu anonzi Chief Gwenje is well known especially pakuimba kumarare eZANU-PF nekuimbira ZANU-PF. Zvinhu zvake zvimufambira zvakanaka, saka vanhu vanga vachingodedzera kuti aiwa ndozvinoitika. Iwe unokanganwa kuti ZANU-PF iri kutambudza vanhu, unokanganwa kuti vana vari kutambudza vanhu, saka Mwari itai kuda kwenyu. So guys, handizivi tunoti kudii nazvo, asi tichitaura kudai vabva vaenda kumusha kwavo. In the meantime for healing vanga vachifanirwa kuti vaita sevarelease album ravo, saka havatoposponda nyaya yekuti varelease album ravo nokuti havasi kunzwa mushe. Zviya zvatinomboramba tichitaura kuti most of the time people are angry in Zimbabwe because ZANU-PF iri kutambudza vanhu, hapana macreational jobs. Saka kana uri munhu weZANU-PF ziva kuti unongonzi nevanhu hatina basa newe. Vakawanda vanhu veZANU-PF vari kurwara, vanodarika pamasituation akadaiwo. Vanhu vemuZimbabwe nematsamwiro vakaita nematamburo avari kuita vanongokudza kuti rest in peace, ifa hatina basa newe. Handizivi zvinoti kudii, asi isusu seT-Fair Files TV tongokudza iye zvake muChief Gwenje kuimba anogona zvisingaite. Ndozvaitaurwa nevamwe vanhu vachidedzera kuti tsepete tsepete, vamwe vanhu vari kudedzera kuti get well soon. Ngoma dzake dzinonakidza. Thank you so much.